vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndine confession yangu iyo ndiinayo. Confession yanguwo mukoma yakamira sekudai so. Mainge muri mugore ra2018 muna September ndipo apo pakashayikawo amai vangu. Zvino amai vangu vakati vashaika vakabva vazondisiyawo ndisina shamwari. I think kuti kune avo vanonyatsokunzwisisa chishona vabva vatobata kuti nyaya yangu iri papi. Saka ndichiti ivo amai vangu ndo vainge vari shamwari yangu uye vakabva vandisiya ndisina shamwari. Ndiri kuzama kuti amai vangu ivo vainge vachibata uye vainge vari muroi, saka ini ndini ndainge ndiri shamwari yavo. So mukomanashi amai vangu ava zvainge zvakaitika ndezvekuti ivo vainge vakadya mwana weumwe uyo ainge ari muroi wavainge vachifamba naye. Saka izvi hazvibvumidzwe kuti unge uchiroya mwana weuyo waunofamba naye. Saka amai vakabva vazoburitswa muclub, saka vainge vofamba vari voga. Zvino amai vakabva vazondiudza kuti vainge vari muroi uye vainge vasina shamwari. Ndokubva ndazobvuma mukomanashi ndikabva ndazotemererwawo nyora dzehoroi. Saka amai vakazongokaruka vashayika because dambudziko rainge riri pana amai vangu. Ivo vainge vasingadi kutevedzera mutemo. Hongu isuwo varoi titori nemitemo yedu iyo yatinototevedzera. Unokwanisa kutosvika pane umwe musha obva watoona wakatomirirwa nemidzimu, kana kuri kunzi midzimu yepamusha ipapo kana yakasimba yobva yatokuudza kutoti ipapo unenge usingatendedzwe kuti unge uchipinda. Saka unofanira kuti unge uchitevedzera mimwe mitemo. Saka ivo amai vangu vaingoti kana vakanzwa nhomba yekuda nyama yemunhu then vaibva vatongotsvaka munhu wekutongouraya vasinei nekuti munhu iyeye anenge achitendedzwa kuti ange achidyiwa here kana kuti kwete. Saka ipapo amai vangu vachizonosvika pakunofa. Zvakaitika mukoma ndezvekudai ipapo I think kutoti Mwari vakatongondiponesawo because ndaifanira kuti ndinge ndichienda navo amai, but amai vakabva vazobuda manje. Vakabuda nevamwe gogo, but gogo ava ivo vainge vachigara kune imwe village. Gogo ivavo vakazoshayika zvavo muna 2019 uye zvekare vakashayika muna 2019 muri muna September. So vakabuda vari 2 kudaro. So vakati vabuda vari 2 kudaro ndokubva vazoenda vakabva vazonouraya uyo umwe murume ainge akatogadzirwa kudhara. Saka vakazoti paya mushure mekunge vamuuraya vakabva vazoti vainge vachida kuenda neni kumakuva, but ndainge ndichingonzwa kuti mweya wangu wainge uchiramba. Vakabva vazongoenda vari vaviri vakabva vazonomutsa mweya wemurume uya ndokubva vachizotanga manje kumugura vachimuvhiya ndokubva vazodzoka nenyama iya. Mukomanashi vakati vauya nenyama iyoyo yainge iri musaga ndokubva vazoti vainge vachida kundipa imwe nyama yacho, but mukoma ndakabva ndanzwa kuti mwoyo wangu wainge uchimira. Ndikabva ndatoziva kuti there was something wrong. Why is it nemafariro andinoita kudya nyama yevanhu? Why ipapo ndainge ndichingonzwa kuisema nyama yacho iyoyo? Izvo nyama iyoyo yainge yakatoshata kudhara. Saka amai vakangoti vatanga kudya nyama iya nezvinhu zvavo. Havana kana kumbogara vaita 2 weeks amai vainge vava kutotanga kutorwara. Saka chimwe chidhoma chavo icho chainge chiri chidiki ndo chakabva chazotanga kurwara. Nerimwe zuva mukoma ndakatoti zvangu ndichitobva kunochera mvura ndo pandakabva ndazosangana nekadhoma kavo nge kachirutsa ndokubva ndakadana kakaramba karizi. Ndikabva ndatoona kuti kainge katoperezeka, kainge kasisina simba. Ndakabva ndaridza muridzo, zvimwe zvacho zvikabva zvazouya ndokubva zvazokatakura tikabva tazodzokera zvedu kumba. But ndikabva ndatoona kuti naizvowo zvainge zvichitoratidza kuti zvainge zvichirwara. Mangwana acho amai vakabva vamuka vava kusatogona kana kutotaura, vainge vorwara zvino amai, but
ndaikwanisa kutaura navo pamweya vachindiudza kuti nyama yavainge vakadya nyama iyoyo yainge yakagadzirwa. Saka takabva tazotora amai ndokubva tazoenda navo kuchipatara, but kwainge kuri kungoendawo navo kuchipatara kungoitirawo kuti vanhu vange vachizongoti vakafira kukliniki. Saka takati taenda naamai kuchipatara mangwana acho tikabva tatoudzwa kuti amai vainge vashayika, but amai vainge vakatondiudza kuti zuva ravo rekufa rainge rasvika. So mukoma hanzvadzi yangu ndopa yakabva yazouya apa yainge yatova nemakore ingori kuSouth. Saka ipapo akabva azouya nemuroora achindiudza kuti iye nemuroora vainge vasitomborina gore kubva zvavainge vakatanga kugara vose. Zvino ndakabva ndafara mukoma, ndikabva ndati ndawanawo wekuti ndinge ndichitamba naye. Zvino mukoma usiku hwacho ndakabva ndazomushanyira kuhope kwake ndokubva ndamuudza handitomborina kana kutombogara ndakamuvanzira kana zviya zvekuti ndinotora chiso cheumwe munhu ndobva ndapfeka chiso chiya ndichiitira kuti iye asandiziva. Ndakatoenda kwaari titoripo pamariro ipapo ndikabva ndatomuudza kuti ndini ndainge ndiri vatete vake, ndainge ndichida kuti inini naye tinge tichifamba tose. Saka mukomanashi akabva azotanga kunamata achindituka. Andakaona kuti muroora ainge atoramba kuti inini naye tinge tichizofambidzana ndikabva ndatongomuitira beji. Mukomanashi mangwana acho ndakabva ndazomuronda ndokubva ndazomunokora tsoka ndikabva ndamuita beji yekuti iwe haufi wakamboita mwana. Saka vakazoti vadzokera kuJoni ndokubva azotanga kuchema achingochema achiti vatete, because inini ndiri munhu ari very friendly, achanditi vatete zviri kuramba. Zvino ndakabva ndazotaura navo ndikabva ndazoti ndainge ndichiziva umwe uyo aikwanisa kuzondipa mushonga wekuti iye ange achizoushandisa kuitira kuti ange achigeza chibereko chake, because ndainge ndava kupota ndichienda ndichinomushanyira ndichiisa tsvina muchibereko chake. Saka vakabva vazonditumidzira mari iya ndokubva ndazoidya. Inini ndikabva ndazogadzira mishonga yandainge ndichitoziva kuti kunwa kwaainge achazoita mishonga iyoyo ainge achazotobloka chibereko chake. Saka chibereko chake mukoma chakabva chazobloka. Kubva ipapo mukoma kuzonosvika vachizonorambana mbereko yakatoramba. Saka ini hangu ndakabva ndapika ndikabva ndatoti ndainge ndakatoita mistake kutombotendedza hanzvadzi yangu kuti ange achiroora. Saka zvaizvezvi ndakapika mhiko yekuti handimutendedzi kuti ange achizosangana nemukadzi wekuti inini naye handikwanise kuzofambidzana naye. Saka izvezvi achingori single zvake kusvika achizonosangana nemukadzi kana kuti musikana uyo wekuti kana ndikazomushanyira ndichimuudza kuti ndikuda kuti tinge tichizoita shamwari nashamwari, then musikana uya kana kuti mukadzi uya anobva abvuma. Pasina izvozvo ndinobheja ini, ndinobheja naamai vangu varere pachuru. Zviri nani kuti ange achifa ari bachura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yengoma kavika chitupa changu. Saka pane vamwe baba avo vandiri kudanana navo. Baba ava vakauyawo pachipatara apo pandinoshanda. Saka baba ava ndakabva ndatoona kutoti munhu ane mari. Iniwo ndinoshanda pareception. Saka tikazoti zvinototanga kukurukura because mwana wavo ainge achirwara very serious. Saka ivo vakazosara pareception paya ndichitovagadzirira mapapers avo, then ndokubva vazondikumbira mafone numbers angu. Mukoma ndakabva ndangovapa mafone numbers. Saka mangwana acho nekuda kwekuti mwana wavo akazoadmitiwa ndakati ndiri kumba ndokubva vazondifonera vakabva vandiudza kuti vainge vachida kundiona. Ndakabva ndabvuma ndokubva taenda out. Saka ivo manje vakabva vazotongondijuma because kwacho kwatakazoenda kwainge kuri kuhotel ndokubva vazondinyengerera vakabva vati vainge vachida kuti vange vachibhuka room. Mukoma ndakabva ndabvuma ndokubva taenda kuya tikabva tanoita bonde. Ndainge ndisina hangu basa navo baba ava, ndainge ndakangovachivako even though I am a married woman. Saka mukuzonoita bonde redu mukoma hameno kuti chii chakazoitika, kuti ndo vakabvarura kondomu here kana kuti what happened exactly, because takazoti zvino tava kuzama
kuzamawo mamwe mastaira. Zvino ndakati ndakaita kuvakotamira, ndopavakabva vazondiudza kuti rainge rabhesta. Ndikabva ndati chinja, vakabva vati handisi kukwanisa kuchinja, ndokubva varamba vachiita. Apa ndainge ndava kusada, ndokubva vandiudza kuti vainge vatova padhuze. Ndikatodzwa kutoti vainge vapedzera mandiri. Takanetsana, ndikabva ndati kowaitirei zvinhu zvakadaro, vakabva vakumbira ruregerero. Saka takazoti tava kubuda muhotel muya vaifanira kuti vange vachindiperekedza kubasa straight, but vakabva vazoti vainge vachida kuti tinge tichipfuura nekumba kwavo because vainge vachida kundipa sori. So mukoma takazoti tapfuura nekumba kwavo, ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu ane mari dzake. Mukoma ndakabva ndatongozviudza kutoti munhu uyu ndinofanira kuti ndinge ndichitombomhanya naye zvakasimba. Ndakabva ndatotanga kutofunga kuti murume uyu kana ndikamhanya naye, amai vangu ndinokwanisa kutova renovatera imba yavo kana kutovaisira masolar panels even neborehole. Saka murume uyu ndakabva ndatongomuudza kutoti kutoputika kwainge kwatoita kondomu riya taitofanira kutoti tinge tichitodanana. Akabva ati it is okay. Saka vakabva vazondipa sori, vakandipa sori ye$800. Ndikabva ndafara paya. Zvino ndakati ndapiwa $800 iya handina kana kumbogara ndakaishandisa. Ndakazoti ndasvika kubasa ndiri uyo straight, ndakananga kuoffice kwevamwe matron, ndokubva ndazovaudza kuti ndine munhu wangu wandainge ndava kumhanya naye. Ndikabva ndavaudza kuti zvino handizivi kuti mungandibatsira sei. Vakabva vanditi kana uchikwanisa kuuya neunderwear yake. Ndikabva ndati underwear inotinetsei because tatova neonly one day kubva zvatatanga kudanana. Vakabva vati saka unokwanisa kundipa chii chake. Ndikabva ndati ndine mari yandapiwa. Saka vakabva vazondipa salt, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndige ndichikwiza salt iya sezvo ndainge ndabata mari iya. Ndokubva vazotora $100. Saka vakati vatora $100 iya, vakabva vazoti kana tachaisa tikufanira kuti tinge tichizoenda kunogadzira mari iyi. Saka takati tachaisa paya, ndokubva tazoenda kumba kwavo first. Tichibva kumba kwavo mukoma tainge tatogadzira zvinhu zvedu uye tainge tatenga kamwe kahari kainge kakaita kadiki. Mari iyi takazoenda kunoirasirira, takaenda kuna mukoyesi uko ndokwatakaenda tikabva tazonorasirira mari iya. Uye zvekare mukati mehari imomo ndakaisa bepa iro ravakanditi ndige ndichinyora zita rake, but saine mukoma ndainge ndisati ndamubvunza hangu sene mandidi kunyepa since it was a new relationship. Saka ndakangonyora zita rake, then iniwo ndikanyora zita rangu neisene. Saka ndakangonyora kuti John Love Mercy, not their real names. Ndokubva ndatopeta kapepa kaya ndikabva ndakanda mukati, uye zvekare nemari iyaya ndokubva tazoenda tikabva tazonorasirira zvinhu zviya kuna mukovisi. Saka mukoma kubva ipapo nemurume iyeye tinotodanana, ende anondipromisa ari kundivimbisa zvimwe zvinhu zvehombe zvaizvezvi. Manje iye ari kuti unokwanisa here kuti unge uchiramba murume wako. Zvino nyaya iripo mukoma ndeyekuti ininiwo nemurume wangu takatochata, saka ndodiko ndokanzurisa here muchato. Apa chiri kuita kuti ndinge ndichidhauta kukanzurisa muchato nhau yekuti ini nemurume pose apa tanga tiri kuronga kuti tinofanirawo kuti tinge tichiendawo kuabroad, ende iye murume nekuda kwekuti takazoti ange achizoitawo zvimakosi zveforklift. Saka tiri kutarisira kuti anokwanisa kuendawo kuPoland ange achienda kunoshanda kumawarehouse, nekuda kwekuti titori naagent uyo watiri kudhila naye. Zvino mukomana achikokana ndikakanzurisa muchato, then baba ava vandiri kudanana navo mishonga yacho yobva yazongomuka yakaexpire. Handingazorigreti here? Saka ndiri kutsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu. Zvinoita here kuti ndinge ndichingokanzurisa muchato nekuda kwemurume uyu wandava kudanana naye? Kana riri sebhegi hama dzangu, handidi hangu kunyepa, bhegi riripo, mari anayo, please assist me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa women and money, zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma,
I always listen to your program and there are a lot of interesting stories. Saka yangu mkomana she, it is too sensitive. Ndidochika kuti kana ndikanyaya kuenda too deep ninyaya yangu ndopaya pekuti ndinobva ndazongokaruka maybe ndazotongosvikirwa nema-CID. Please don't share my number. Anyway, number idzi dzandiri kutaura nemi nadzo inhamba dzandainge ndichimboshandisa pandainge ndiri kuSouth Africa. Right now hangu ndava kune imwe nyika. So mkomana she, inini ndakajoinawo cult. Ndakajoina cult iyi pandainge ndichiri muSouth Africa nekudawo kwekutambudzika. Saka ndakati ndajoina cult iyaya ndikabva ndazonzi amai vangu vaifanira kuti vange vachizoya kuSouth Africa. Saka amai vakati vauya kuSouth Africa ndokubva vazoshayika. Ndine mishonga iyo yandakapiwa yandakanzi amai vangu ndaifanira kuti ndinge ndichizovashandisira pavari vakabva varwara. Saka amai vakabva vazofira mumba. So amai pavakafira mumba hatina kufonera ambulance same time because amai vangu ivo vakafa somewhere around kuma 4 p.m. By the time pavakafa amai vainge vatozviziva kutoti mwana wavo ajoina cult because kune mamwe maNigerian awo acho akandijoinisa cult vainge vatosvika pamba. Saka takabva tazoenda manje muroom mainge muvete amai then mubhedha ndokubva tazoudhonzera ndokubva tazoisa pakati peroom. Saka tainge takakomba amai kuzonosvika vachizonofa vainge vachingochema ende tose tainge takapfeka magemens ered. Vamwe vose ava ndo vainge vakavhara zviso zvavo. Ini ndini ndega ndainge ndisina kuvhara chiso changu because vainge vachiona kuti ndini ndainge ndichida kuvachekeresa. Zvino amai vakati vazoshayika mukoma takabva tazorekedza kufonera ambulance kana kufonera mapurisa. Kubva ipapo kuzonosvika mangwana kumakuseni kuma 6 zuva parainge rabuda ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti manje ndinge ndichifonera ambulenzi. Saka usiku hwose ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichirara ndichitanyanga chitunha chaamai vangu because mushure mekunge vafa amai ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichivaburutsa pamubhedha. Vakabva vazondibatsira varume vaya ndokubva ndazovaradzika pamucheka mutsvuku then ndokubva ndazovabvisa hembe. Usiku hwose iniwo ndainge ndiri naked then ndaipota ndichitendekera sikarudzi yavo nesikarudzi yangu then ndobva ndazongoramba ndichiita chimhandara maoko. Kana ndapedza kudaro then ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kunorasira mbeu yangu mune kamwe kapu ako kandainge ende ndaiti kana ndapedza ende ndaiti kana ndava kuda kunorasa mbeu paiva nekamwe kakapu ako kandaienda ndobva ndanorasira mbeu yacho iyoyo. Saka ndakachengetawo mutumbi waamai vangu murumu macho imomo usiku hwose. Then mangwana makuseni ndokubva ndachizodana ambulance zvekare nepolice. Ambulance ikauya ikati haitakuri munhu anenge afa oga. Mapurisa akabva auya vakabva vatarira vakabva vaona kuti zveshuwa munhu uyu ainge anyanyisa kurwara. Vakabva vati ndinge ndichidhila nevanhu vefuneral services. Ndokubva ndatsvakirwa vanhu avo vanotoshandidzana necult yacho iyoyo. Mutumbi waamai vangu ukabva wazoya ukabva wazotorwa. Amai takazosara tozoenda zvedu navo kuZim but ndainge ndatopedza navo. Vedare ndo message iyoyo ndakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Naimiko kuzorara usiku hwose uchingotendekera chitunha chaamai vako nesikarudzi yako. Vamwe vanhu vane zvivindi chaizvo.